Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chemasecret namaconversions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu muzuva ranhasi. Tine nyaya asati apinda munyaya dzedu, ndoda kungokuencourage kuti guys, before you leave, just consider hitting that red subscribe button so that we can grow our community. Anditi makadi Auntie Glory, I hope I find well. Nhasi ndauya nenyaya yangu. Nyaya yangu haisi yekuromba asi zvinhu zvakaitika kwandiri kuda kuburitsa mumwoyo mangu. Ini ndiri esingle mom vane 29 years. Zita muchanditi chatenda. Tete a few years ago ndichiri kucollege handishataure gore nekuti veukama vangazobatanidza nyaya yangu. A few years ago ndiri kucollege pana sekuru vangu vekusaidi kwababa vandaiwirirana navo. Sekuru ava takatanga tichiwirirana zviri innocent. Vaitova munhu mukuru kwandiri neabout 10 years. So sekuru ava, he was working closer necollege kwandaiitira program yangu. Saka nasekuru takatanga kuti pavanopedza basa on weekdays pavanenge vari free vaiuya vonditora toenda kunonwa doro kumafaro kwese kwataienda. Aiwa nasekuru takafamba tikatamba tikanakidzwa nguva ichifamba. One day takazongopedzisira taita bonde. Ndokutanga kudanana kwatakaita nasekuru. Kupedzisira takutoti pose patabuda taiita bonde. Tete mukuitika kwezvinhu izvi zvese ndaitova nemukomana wangu wandanga ndava more than 4 years ndinaye wandichati Farai. At that time ndaiva neumwe futi wandainge ndine mamonths naye wandichati Fungai. Takadanana nasekuru kusvika ndazobata pambiri apa takazotopa ziya pava ne3 months. Sekuru vakanditi bvisa asi ini ndakaramba. Ini pandakabata nhumbu ndaiti ndeyasekuru asi kutaura chokwadi ndaisaziva nokuti vakomana vangu vaviri ava ndaisangana navo vose. Asi chakaita kuti Farai ndimubvise pavanhu vandingati ndovaridzi venhumbu ndechekuti ndakaitwa scan and Farai ndakanga ndine more than 5 months ndisina kuvaka bonde naye. Saka ndakabva ndarambana naye. So pakabva pasara Fungai nasekuru. Mukuitika kwezvese izvi sekuru handina kunge ndavaudza kuti ndairara nemumwewo mukomana. Asi ndakangoti ini nhumbu handisi kubvisa. Asi kuti nyaya iyi isanetse ndakutizira mukomana wangu ndokubva vati okay, mwana tichachengeta. Ndakabva kumba ndikatizira, ndakagara kumarriage asi zvinhu hazvina kufamba zvakanaka kusvika pakudzokera kumba kwavabereki. Tete ndakazoti ndasununguka mwana akabuda akafanana naFungai tete. Handizivi kuti dzaiva nhodzerwa here kana kuti, asi nekukura kwemwana akazotanga kufanana nasekuru. Ukatarisa mwana nasekuru apa haubvunzi, asi kumba vanongoti mwana akatodza kumusha kwaamai. So chakaitika ndechekuti sekuru vakazorwara zvekugara muhospital, zvekuti hama dzese tanga tautoona rufu. So mukurwara kwavo vakazoudza mukadzi wavo anova gogo kuti kune mwana. Tete gogo vakauya kwandiri vakandibvunza nyaya iyi, ini ndikairamba. Chakaitika kuti ndizvirambe ndechekuti nyaya iyi I know ichaparadzanisa vanhu vakawanda. So ndakaramba zvekurambisisa. Vakasvika pakuti ngatiitei DNA. So far hapana vamwe voukama vati vakuzviziva uva vati vaudza. Asi tete chaita kuti ndiuye pano ndechekuti inini handichazivi kuti mwana ndewani. Ndoita here DNA. Asiko ndikaita DNA akabuda ari wasekuru. It means veukama vachazviziva. Nyaya iyi vadare ndoita seiko. At the same time I feel kuti inini I also need to know kuti mwana ndewani. Mwana Beth ndakatoresa nesenemu yangu ende chikoro ari kuenda, asi ndoita sei nenyaya yeDNA. Ndoita private here, asi private yacho inonetsera kuti pavaviri apa hapana wandiri pedyo naye sekuti sekuru kubva pandakaramba nenyaya iyi we lost contacts ende Fungai hatinyatsokuwirirana. Vedare ndodini chitupa vigai. Vapindura vati ivo toothbrush yavanokwanisa kuwana ndeyaFungai. Nasekuru tatova no go area hatichadotaudzani. Saka at least pane pekutangira pekuti munokwanisa kuti muite maDNA naFungai muona kuti mwana ndewani. Kana asiri kana ikati 0% then mobva ipapo muoita nasekuru. I don't know kuti nasekuru zvinenge zvoitwa sei, but I think there's a way of you doing it. Since vanga vambosuggesta kwaivo sekuru vaigonomanya kunoudza mudzimai sei vasati vakuudzai kuti ndizvo zviri kuitika, because nyaya yacho yaizobuda kakunzi kwai makamiswa nasekuru zvinova zvinhu zvisingaiti. I don't know kuti munosuggesta kuti kudii, but ini hangu personally I would suggest kuti at least vaite DNA even privately zvakaoma, so that ivo vanowanawo closure, so that she knows
kuti mwana ndewane. You remember nyaya yeDNA yatakambotaura panapa zvakare, mamwe vakazoenda vakanoita DNA. Ehe, alright. Ndozvandinofunga. Handizivi kuti imi munofunga kuti kudii, but munongosiyawo macomments enyu. Regai tiverenge nyaya inotevera. Vatete, makasimba here? Ini chihure ndakachera chikomba pasi ndikapfira pasi kuti handibati futi. Chero shamwari dzangu ndakatodzidzwa kuti mukandiona ndichienda kune vanotengesa mbiri, batai muruove chaiko, sokuti experience yandakasangana nayo yakanditraumatiza for life. Ini basa rangu rinoita kuti ndifambe nzvimbo dzakasiyana-siyana muno muZimbabwe, chero kunze kwenyika. Handisati ndaroora ndichiri jaya. Pandaida kuroora pacho pane zvakaitika tikazoparadzana naLorraine. Vatete, saka umwe musi ndiri kuGweru, pane imwe program yandainge ndafambira, saka ndakaenda zvangu kuMilan, ndimbonoti 1 or 2, ko ndaigoitei iko kwaiva kuma7. Ndakazviudza kuti ndovata nguva dzino ndopenga here, ungasamuka mbabvu dzose dzorwadza here. Ndakabva paMilan paya ndichikwidza nekaAvenue kanoenda kuMidlands Private kune imwe base retouchline koko. Paiva netumastiki twevana, tunyama twega twega, tustikaudo vatete, tushandapa twevana. Ndakasarudza umwe ari chabi, ari mupfupi, asiri mutema, angori nice vatete. Ndakatorana nekastikaudo kangu kaniti akanditi ndisawara about base aiva covered. Takawirana mari yandaizomupa, zvese zvikafamba zvakanaka. Ndakaenda nekastiki kangu vatete, asi ndakazomukira ndava mupolice station ndichinzi ndaive ndaviolata Grave Act. Grave Act yekupi zve? Iko kugrave kwacho ndanga ndasvika nguva iko. Kwanzi tipe maparticulars ako. Maparticulars angu aiva Sarah Kuloji kondaiva ndakabhuka vatete. Ndakatozofonera vamwe bhuru wangu ndikatsanangura zvainge zvaitika. Kwanditi maporisa vakandora ndiri bagwe pasimetri paya, ndakashama kuti nye chaiko. Ndakapfeka birthday suit yangu. Nokunyadza kwazvaita ndakatsanangura mafambiro angaita nyaya vatete kumapurisa, ndikaona atarisana. Zvairatidza kuti pane chavari kuziva pamusoro penyaya iyi. Ndakazotsanangura kuti munhu wandaiti stikaudo aiva akashaika. In fact, aiva nemakore atoshaika, zvinonzi akarohwa nebhotoro musoro ari kutouchline akafa, saka aimuka chipoko. Shamwari yangu yakapwatika nekuseka ndichitsanangura nyaya iyi, asi chinondirovesa nehana ndechekuti ndingadai ndakasangana nechipoko pabonde here. Ipapo handicharangariri, sokuti ndaive ndanwa doro rakati wandei, ndaive neka-excitement kesteak nyama last number vatete. Mapurisa akazondirega ndikaenda, asi ndaisava nechokwadi chekuti zvinhu izvi zvaiva izvechokwadi here. So ndakadzokera kuMutapa Cemetery kwandaive ndatorwa nemapurisa ndiri burunyunu. Kwava kudzokera naTawanda kwandainge ndanhongwa nemapurisa. Ndichisvika ipapo ndakawana hembe dzangu dzandainge ndakapfeka the previous day dzakapetwa zviri niti dzakaiswa pamusoro peguva. Paguva apa paive pakanzi rest in peace. Aitoratidza kuti aiva ne5 years ashaika. Chandinorangarira kudonha pasi ndikanomukira kuchipatara. Kubva incident iyi ndakachera chikomba zvekukecha kwandafambira handichadi. Doro ndakarega kumwa, ndava kunamata, ndinotofamba nebhaibheri rangu pose pandiri, asi ndine mubvunzo nanhasi kuti ndingadai ndakasangana pabonde nechipoko here. Veuno mubvunzo sangano, pindurai. Masvivira moga, pinduraiwo zvevari kuti kwai ndakasangana narocho here, kana kuti zvino isu tingagoziva here tanga tisipo, munongotaura zvamunongofungawo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Kuchechi kwababa, vatete makadini. Kuchechi kwababa kwaita mabasa makuru. Murume wangu moyo akakurira Methodist. Muri yose inopinda hwisiri. Iniwo ndakangoroorwa tikasvika tikapinda chechi iyoyo, upenyu huchingofamba. Asi moyo murume wangu vatete akazobuda hwisiri, akakupinda imwe chechi yemagitare dziriko mazuva ano idzi. Tete, ndaita dambudziko muwanano yangu iyi. Vatete, chechi iyi vakadzi vatadzi vatete ndivo vakanyengera murume mugarden reEden, zvikakonzera kuti murume atambura pano panyika. Chechi iyi inoti dai pasina vakadzi, varume vangadai vagere tatata. Vatete, chechi iyi haioni vakadzi sevanhu, hanzi akasikwa nembabvu yechirume. Doctrine riri kushonyororwa nevakangwara, rakonzera bongozozo mumba mangu. Murume ari kutora zvaari kudzidza kuchechi achiuya achiita mapractice acho mumba. Mumba hamusisina mufaro zvamuchose, kungoita kakusanzwisisana nyaya yakuenda kumapastors. Ende ndini mukadzi, ndinongowanikwa ndiine mhosva. Mumba hamuchagarika
mava kuvava. Vhiki rapera iri ndakabata senior pastor vachisendera murume wangu magay videos. Ungati kusvora kwavanenge vachiita vakadzi muchechi iyi vatete vari kukurudzira chingochani kuvarume vemuchechi. Ndiri kutyira kuti murume wangu achajoiniswa kauti zvinova zvichazondinetsa mangwanani evana sokuti maitiro emaelde kuchechi uku hana kujeka. Vatete ndakambozama kutaura nevabereki vamoyo asi naivowo havachateereri nokuti kuchechi kune dzidziso yekuti vabereki vako unovawana muchechi vanova baba namai mufundisi. Vabereki vemunyika havana basa, moyo haachateereri zvinotaurwa navabereki. Mari yose inotorwa ichinosiwa kuchechi. Zvinotoita senge moyo brain dzake dzakabrainwashwa kuita senge bhiza rakaiswa mablinkers. Paakatarisa habvisi meso, vatete ndoita sei? Ugari hwedu semurume nemukadzi huri kuvhiringidzika. Vana vari kusafa. Ndingaitawo sei kuti murume wangu abebenuke kubva mujira dema rakafukidzwa, nokuti hakuna chechi yakadai, hakuna chechi inopesanisa hama nehama, hakuna chechi inokurudzira madhivorce, hakuna chechi inokurudzira chingochani. Vatete ndoitawo sei pakadai? Musi uno vamoyo vakanditi kana uchida kuenda siya vana vangu, vana vangu vanobrainwashwa, ndibatsireiwo pandimire pakaoma. Okay, I know of maparents akatoluza vana pamusaka pemachechi, pekuti machechi anopromota kuti your family, your earthly family, but your biological family is not very important. Uchava nefamily nyowani. Saka kwanzi manje vanotumirana mavhidhiyo evarume vachivata nevarume. Wodoona kuti hapachina kumira zvakanaka zviapo. Vatete makasimba here, nyaya dziri kutenderera dzana papande dzechokwadi hadzo, asi kuti vanhu havasi prepared kutaura chokwadi hacho. Inini ndaitovawo nekachinzvimbo kari nani muchechi, and because neposition yangu hapana aindifungira kuti ndine kasaidi hasu kangu kandinoita muchechi kandaipiwa envelope yakafuta every month. Basa rangu rarisina maduties ari clearly outlined. Mari yandaipiwa vatete yaisava salary, asi ini ndaiziva zvayaireva. Papa vaiziva zvayaireva. Ndiri mutadzi, sokuti ndinofila kunge like ndiri accomplice munyaya iyi, zvekuti dai aiva madeveloped counties vatete dai ndiri behind bars izvezvi. Zvaiitika vatete ndezvekuti ndaive ndisinganovhimi magirlfriends apapa as such, asi ndaitumwa kuorganiza zvima-events for maladies. Pama-events apa inenge iri hunting. Ini ndaizviziva, ivo vaizviziva, asi zvainge zvisingatauri pamhene. Ndaigona kunzironga singles branch, bill rinenge riri pana papa. Papa voti he wants to pray for singles vatete kuti vawane vana boazi vavo, vaida kubatsirwawo vane mabusiness ideas. Pakuda kubatsira vanhu paya ndipo payaibva yajiwa ipapo. Apa papa vaida premium baby, vaishandisa mari tuluwa vakadzi vari desperate kurara navo. Vatete ndinoona sekuti vanhu muZimbabwe havasati vava kuziva kuti chatinoti chibharo chinhu. Kana munhu akasangana nepabonde zvine kakumbunyikidza mukati, zvisina kubvumirana, zvine kamanipulation of situation, yava rape. Vatete ndaigona kunzi ndironge girls outing, asi ndaiziva hangu zvaitika kuma-outings uko. Ndakazosiya kuita mabasa akaipa after musikana anga nepotential yekuva someone afa achibvisa mimba yapapa. Zvakandiita haunt for life kuti mari ndiri kuida, ko upenyu hwevanhu hwandiri kuuraya uchazovei. Vamwe vari kukanganisirwa upenyu, ukapiwa mwana wavasingachengeti wowedzera kutambura. Vatete, pandakaziva chiedza ndakasiya mabasa erima, ndakatotiza muZimbabwe nokuti ndaiziva too much information, saka ndainge ndototyira kusaidi kwangu, asi ndakazviziva hangu kuti chingoma chikange choda kurira chava kuda kuparuka, uye ukaona jira ronyanya kurudunuka rava kuda kubvaruka. Vatete, nyaya idzi handidzirambi, sokuti zvima-events izvi zvaiva zvekuvhima vakadzi, zviri disguised as empowerment program. Semunhu aiva close kuna papa, nyaya idzi ndinoda kuti hadzisi nhema ichokwadi, asi kuti vamwe mafollowers avo ari in denial. Vari kuti papa wavo hangaite zvakadaro. Handisi kunyepa, sokuti hapana chandinowana pakunyepa, uye hapana anditenga kuti nditaure nyaya iyi. Ndaitaura sokuti ndinoda kuti Mwari andiregerere, nyika indiregerere, vandakakanda mukana meshumba vandiregerere zvakare. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Vatete makasimba here, regai ndipo kuudzai nyaya yangu. Ndakakura upenyu hwangu hwese ndichigara nagogo nasekuru
mumba medu ndakangozvarwa ndiri 1 ndanga ndine vabereki vakawanda asi dhedhi vangu vakangosiya iri nhumbu and then ndikazvarwa. Mama vakandisiya nagogo nasekuru. Handina kuziva kuti kuchengetwa kwandakaita kwaizoda muripo pamberi apo. Saka ndakati ndichikura hapana chandaishota. Ndakatanga kububudza ndiri grade 6 kutangawo kubuda mazamu. Sekuru nagogo vaibva vati munda wedu wava kukura. Neuhwana navatete handina kuziva kuti ndokwaiva kukura. Umwe musi ndakatumwa nasekuru mapiritsi. Vakakandituma mapiritsi, sekuru vakandibata mazamu. Ndikabuda panze ndikanogara pavheranda. Vakazonditevera vakati kukuchengeta kwandinoita ndine tarisiro yekuti uchandiripa nemuripo wangu. Ndakabvunza kuti kuchengetwa. Ndakanzwa kuti unotenga mombe yechiredzwa. Ndouya ndokupai mombe. Vakabva vasimuka vakapinda mumba. Mai vangu pavakauya ndakavaudza zvainge zvaitika vatete. Mama vangu zvinhu zvavo zvaive zvisingavafambiri mushe. Mai vangu vaive vatombobatwawo chibharo nasekuru vangu, baba vavo vatete. Ivo sekuru vaindichengeta vaimeka sure kuti hapana chandinoshayiwa kubva kufizi kusvika kumabhuku. Mai vangu vakati baba vavo vaimbenge vavabatawo chibharo, saka raitova bhande rekuti sekuru vanobata vanasikana vavanochengeta chibharo, angava mukunda wavo chaiye chero vasukuru. Zvadaro tete ndaudza mama vakati vaida kusungisa baba vavo, ndobva nyaya yangopera yakadaro. Pakaita vamwe sekuru vangu vainge vabva kuCape Town, ndobva vati vanoda kudzoka kuZimbabwe kuti vadzokere kuchikoro. Bhazi raiva rina sekuru hanzvadzi yamama rakafa munzira, I think 4 times. Mama vangu vaive vabuda kuma7 vachiti vanonotambira sekuru. Sekuru vakazosvika kuna 12 pakati peusiku. Ndakati ndakarara ndaive ndisinganzwi mushe, musoro wangu wairwadza. Ndakaudza sekuru kuti musoro wangu waindibanda. Vatete vakandipa mushonga ndikamwa. Neuhwanana ndaive ndisingazivi kuti mapiritsi andainge ndapiwa nasekuru aiva A. Sekuru vanenge vakandipa mapiritsi anokotsirisa sekuti ndakarara hope dzekufa chaizvo. Saka ndakarara kudaro ndakaona sekuru vangu vasina kupfeka. Vakapfeka kondo. Apa vainge vacalculate time dzaishanda mapiritsi avainge vandipa. Saka vanga vauya kuzondimutsa kuti vanondibata chibharo mubedroom mavo. Saka metsi dzavo dzakabhaja nekuti ndaiva ndamuka. Tete pandakazviona vakazviona vakabva vatiza vachidzokera mubedroom mavo. Asi toda kutenda Mwari kuti havana kuzondibata chibharo. Vedue vanochengetesa vana muhama, tarirai vana vanobatwa zvibharo nevanhu vavanoziva. Vatete ndichauya nedzimwe nyaya dzakawandisa, dzimwe dzinotyisa dzaiitika muupenyu hwangu. Sekuru vangu vaida kundibata chibharo avo vai vakabata mushongo wekuti tikanovaripota nyaya yacho yaishaya basa, kushaya vhalo chaivo. Ende havana kuedza kamwe chete kundibata chibharo. Vakazama kakawanda asi zvichiramba. Vedue mishonga yakashata vatete. Munhu anobata vana vake chibharo, opindira vana vanochengeta, opindira vazukuru. Vatete ndakamboita time yakareba ndisingataudzani nasekuru vangu ava nekuda kweunhubu hwavaizama kuita kwandiri. Ndipo payagumira apa nyaya zvinhu zvinokahlamadza vanhu vakaganga pachapo. Kana munhu uchisvika kubata mwana wako, your own daughter, even your grandchild. Haya, makadi henyu tete, ndinovimba munofara zvese nemhuri ikoko. Ndine nyaya yandati ndimbobudisa pachifuva. I truly need clarity. Can you please hide my ID and her ID Murora Kauyu kikiki zita ndichazviti Michael Goat Milk kikiki musikana ndichamuti Chidwe Chashe. Alright, vanonzi Mr. Goat Milk. I met a girl on Facebook anova chiponda moyo changu nasono. We became Facebook friends 2020. Ndakabva ndakanda shoko kuna Chido as first akamboramba hake ini ndikati ndomupa nguva zvangu. And the crazy part, I didn't even know Chido. Even per picture, I vakatoisa cartoon profile picture. We became friends on Facebook in 2020. Time yakafamba, ndakabva ndakanda shoko kuna Chido. At first, akamboramba hake indikati ndichachipa nguva zvangu chimongo ichi. The crazy part is I didn't even know Chido. Even per picture, I vakatoisa cartoon profile picture. As our friendship grew, we became more closer. Even though tatisingatauri that much. Handina musi wandakambotaura naye zvima deep zverudo. So time yese yataitaura aidza Bulawayo achigara nababa vake. Then there's a holiday yaakati akambouya kuholiday kuMukoba 2. Ini ndikati shiri yaswedera padhuze ka because ini ndaive kuMukoba 6. So I then asked the number
akandipa. We started talking per app, but I didn't manage to see her because ndandisiri in a good condition life was. To cut the long story short, Chido akazondibvuma 2023 and ipapa anga kugara full time kuGweru. Then from there we were talking, but not that much. I was busy trying to figure out my life because ndakambogura simbi nemazino iyi tichazoitaura hedu some other time. So 2024 muna June akambosvika kuHarare achida kunotora madocuments ake etc. So ndomusi wakatanga communicator, showing more attention. She then came back kuGweru after 2 weeks. From there we were talking per WhatsApp and Facebook till tazoonana in person 2024 end of November. My picture ake ndakumaziva because we share per WhatsApp. She started sharing my pictures. Okay. So when we met, she told me a real name. Akati zita nesurname zvaanoshandisa paFacebook hazvisi zvechokwadi. I was shocked, but she told me a name and surname and the family members varipo havo pama social media ene masibling ake anogara kuno kuGweru as well. Muna January I found out something pakaitika achiri kugara kuBulawayo. Akaita argument nadedhi vake akabva abuda manheru walking along the middle of the night achiti oenda kuGweru netsoka. This part is terrifying. So when I asked her, she was very scared. And ndakashaya kuti nyaya iyi ndaiziva sei. So anga akutya zvokudaro. And I told her there's nothing to fear. She started coming kumkoba 6 aita 1 month ouya, then 2 months etc. So paakabva kuBulawayo haana kuzonyora O level because it was a final year. That was 2022 paifanira kunyora. And now akazodecide kunyora this November. I hope the way I mix nyaya yangu up mainzwisisa. We don't communicate that much because she's focusing on her studies. So there's this other time raakaisa text achida kumbira, not to think otherwise because of the way we communicate. I asked her what she meant and she said maybe you think I'm saying someone, but no, ndiri kungofocusa nema studies. Ndikangoti okay Chido ndakunzwa. And truly speaking, there are moments I think otherwise, but something inside chinondidzora. After that, I asked her if there are some secrets she might be hiding from me. Then she said, yes, baby, aripo. By the way, Chido anonditi king or babe. Sometimes ombondidaidza nemutupu ndonzwa manyukunyuku kani. Kamba ati anawo and she's not yet ready to tell me. And one of the secret ndakuiziva hangu yandataura ikufamba netsoka achiti akuenda kuGweru achibva kuBulawayo. I asked her if she was raped. Akati no, handina. Ndikati is it a family secret? Oh, yakanangana newe. Akati yakanangana na iye. So inini I don't like zvekufamba famba. There's a woman who came to me akandiudza about my relationship status. She was not that open, but zvinhu zvaakataura zvaive nemusoro. I don't like zvemaprofita and some stuff. She spoke about my wife to be and said that person, the person I'll marry, munhu aigara nababa vake, and she doesn't have a mother, so my mother will be a mother too. Chido chashe akatanga kugara nababa vake vari kuBulawayo ari grade 6. Then akazobva pavakanetsana. That time ndopaifanira kunyora A level. Akatanga kugara namai vake kuno, and sometimes I feel like she's not a biological mother. Vaakugara navo kuno kuGweru kumkoba. Why am I saying this? Anoti kana ndichitaura naye, one call she just dropped the call without saying bye. Anovatya big time. Paakamboenda kuholiday akanditi I wish I stayed kuno. I was troubled that day and I asked why akaivhara nyaya yacho. And this other day she sent me her mother's picture vari vega. And after some time she sent me another picture remumukadzi futi wakati ndimai vake. I was very confused, but semunhu mukuru ndikati no, I won't ask her. She might cry. I feel like haasi kugara in peace and vaanogara navo, I think ndimainini or my guru vake, because the way yavanombotaura neni kana vari padhuze naye mawani. I'll wait for her kuti andiudze masecret aiti achandiudza kana varedi. I love Chido with all my heart tete. She's very supportive. Akandida at my lowest. She loved me the way I was, the way I am even right now. I don't like hangu mama mafungiro anomboita, especially kubvisa mimba. Aitaura this other day. I think you remember ndikuudzai about it. Munhu aiva asingadi kuenda kuchechi before, but Mwari vanonzwa munamato. I prayed about it, and some of my Sundays anototi I went to church. She's 22, I'm 29. Munhu uya achiri nemindset iri childish, and sometimes I don't discuss the most important things because I see she's going through something that she doesn't want to talk about. Mwoyo wake ndoda kumubva ini neni
but I need to do a proper thing tete. Nyaya yekusaonana every time inondinetsa. And on the other side ndoti maybe God want me to be disciplined. Communication yedu from 1 to 10 ndoisa pa 3 or 4 at the moment, but kana ari ega asiri kuverenga she calls big time, and ndikasabatika from morning till evening antonetseka ofunga kuti maybe I'm avoiding her, but not. And one more thing, pandombomuona panouya kumkoba 6 anofunga kuti maybe I'm ashamed kana ndichifamba naye, but no tete, I feel so blessed kana ndinaye. I truly love her zvechokwadi. So in conclusion, I need help in the relationship. Do you think mskana wangu anoda counseling here in other areas of your life? And one more thing, the day I asked her about her parents, she shared the story. And a couple of sicknesses I now, including infertility. I know she went to the hospital, I should not tell her, but why asingaendi kuma periods? Every month, akabvaudza ku hospital. So it is a second secret. Yakazondiudza, and she thought I might leave because of that. I told her that God is the one who gives, and He is the one who takes. Again, whenever I speak of death, I know Chema Tete, and sometimes I know to why you talking about that etc. I don't know what she might be going through, but God knows. And remembering prophecy Amaivaya, dresses nowhere to one place. Then I see picture, and now truly speaking, I feel like whatever she might be hiding from me, it is about a biological mother. Maybe and the way she's being treated. Kono, can you give me some guidance, Tete, and clarity? Love, Chido. And I don't know if she feels the same way I feel. Thank you so much for taking your time reading this message. Yours, Michael, got milk. Zedzi, Wachido Chashe. I want to see what Zedzi. They read. Anzim. So whenever I call, she declines and send a text. Oti mom is in the house. Her phone is always on silent because anenga chichka. Kuti when it rings, she might be in trouble. This other day, she said to me, I'm worried. When we were sitting from there, I told her not to stress herself or overthink because every time she does that, makumbo ake anoshimba. So when I used to call and she would drop, I'll think maybe she's married or something. You know, you made mind tete. Then one day ndakazosiva ndizvo chete my sister. Saka pavataura vati kwai Chido anozvimba makumbo, handimazviwa. Chido anenga nemasecret, but havana kunyatsobata masecret. Relationship are very complicated. Chido is 22, but autaura kuti ane kameka childish plus futi ane masecret akawanda. Saka manje havazivi kuti vodini nemusikana uyu. Imi zvakaoma chokwadi. I think kana pari kuti pane zvinhu zvakawanda wanda zvakavanzika zvoda kuti munhu agare pasi, mugare pasi. And imwe nyaya ndeyekuti kwai musikana is ready kuti atizire, but manje ivo vanoda kudii, mukoma got milk vanoda kuti vaite zvinhu the right way. Saka munongosiyawo macomments kuti guys, what can you help here? But inini I also think kuti doing things the right way is a perfect thing. And mukoma Michael munhu anonamata. We have youths amongst us vanonamata vanhu vanotya Mwari. Saka vanotaura kuti inini I want to do things the right way. Number 1. Number 2, musikana anogona kuva nemasecret akawanda, and he suspects kuti mai vanogara nawo havasi mama. Saka ndiri kuti all the secrets that you think you can only get to know the truth kana mukagara pasi naye moti adurure mwoyo wake akuvhurirei. Even nyaya iyi chimwe chandishamisa inyaya yekuti kwai anozvimba makumbo. Zvoda kuti mubvunze kuti ko sei makumbo ake achizvimba. There might be a lot of hidden things. Munhu anogona kuva akazvarwa ane maconditions amunenge musingazivi imimi. Pane munhu anonzi Caroline Mapurisa vakanditumira message ku-email, but phone number dzavo dzavakaisa manje hadzisi kuita through. Ndikumbirawo kuti kana muripo, if you are here, please ndikumbirawo mundi WhatsApp nenhamba dzenyu chaidzo because it's hadzisi kuita through. Alright guys, also chimwe ndechekuti patiri kupinda muweekend kudai ndokumbira kuti mutumire nyaya dzenyu. We've got some time handiti. Pane vanoda email address yekuti vanenge vari kubasa vanoda kutaipa pakomputa, munotumira paemail address iyi. So that I think, let me just encourage all of you kuti mutumire paemail address so that neMonday ndigone kuvaverenga. Asi pane vamwe vanoti haisi email address hatigoni, toda kutumira, motumira yenyu paphone number, vasingagoni kutumira paemail. But ndinokutendai guys nekuona kwamaita mese. Vedwe musarega ndokurimanda kunyaya yekudiaspora insurance. You guys are so quiet. What's happening? Hamusi kuda puwa maquotation. Repiwa maquotation. Imika ndakavaudza ini kuti this month kucheta vanhu 20 vachabvunza maquotation. Manje mukana makusabvunza maquotation makundinyadzisa.
sadaro kani boys rangu ndikufuna kuti muklike kalink mungopiwawo koti kamungobvunza nai ndakatovapromisa kuti November 20 people from the channel they will ask anditi saka imanje makungosvoda makungonyaranyara nyadzisa manje anditi alright next week I think next week tichazodzoka takupai update yekufapsa kuti yaufa imba ndaida kutaura kuti vedweka isaiwo kani mastarlink sei musiri kuisa mastarlink ndigara ndikuudzai kuti starlink yachipa ini zero ndakadovapuromisa kuti boys ranga manje isusu kunonzwi kuchannel kwedu kuvanhu vanotoda kamastarlink uyai manje ima muchabvunzi guys ndisadaro kani makundinatsa ingoisai kani muchizvuma inquiry anditi alright guys tokutenda nekona episode kwamaita mwari akuitirai zvakanaka tichadzoka zvekare nenyaya dzenyu. See you in the next episode and I wish you a very beautiful weekend. Vanoenda kuchechi muende kuchechi munonamata, vanoendawo kumafaro muendawo kumafaro. Just be careful imi especially ndoziva kuti mausiku apa hatizofambi zvakanaka, muite careful anditi vari kutravela tinokushuvirai zvakanaka mufambe zvakanaka, vari kudzimba vari mhiri kwemakungwa aiwa tinokutendai. Vazhinji vanoti vatete tinenge titori lonely. When we watch you we feel like there's someone in the house. Vediweka hamusati mamboona zvakadaro ende zvotoita kunge tinotozivana ende tinotozivana because every day kamunenge muchitondiona naika saka totozivana zvaizvo kutodaro. Guys ndinokufarai singaiti muwe neweekend yakanaka, mwari akuitire zvakanaka. Madzimai murangarire kuendawo kumasaluni mumbonorukawo malaini emawigi, mukaona mawigi malaini ari muzasi mewigi yangu unowira pasi. Anyway, it's part of life. Tokutendai nekona kwamaita, mwari akuitire zvakanaka. Remember, self-care is not selfish. Take good care of yourselves. Tokutendai. Bye-bye.